Vakomana pasocial media vane ukasha zvakanyanyisa, vanyatsoonekwa kunzi vanhu vane uturu. Panguva ine kuchionekwa kunzi nauye maconsolidations ari kuitirwa the ruling party ZANU-PF kana any structure. Panguva ine zvanyatsoonekwa kunzi zvigananda zvakanyatsogadzira size ihombe yekuuya panguva ino vachicapture pamwe chete nekubvisa anyone ari opposite to 2030. Dzanapinda mashoko anobuda panguva ino anoratidza kuti aiwa vakomana vakatsamwa zvikamboiti ndobva subscribe like on the bell icon. Presidential anti 2030 sezvamuri kuona posta magenerals amuri kuona awo achiratidza kugumbuka panguva ino achionekwa kunzi anouya achiexposa kuti aiwa zvigananda panguva ino they are turning against the same people, the generals vakavapa the power on a silver platter. Panguva ino pari kuonekwa kunzi magenerals they are now being disbanded. Panguva ino generals kunzi they are being betrayed. Vachionekwa kunzi these zviganandas they are now installing themselves in a country munoonekwa kunzi these are the people vanotoda justice and freedom, these generals, and panguva ino kuchionekwa kunzi they are experiencing otherwise. Vakuri experience the opposite. Instead of receiving justice and freedom, they are the ones vari kuonekwa kunzi vari kuendewa against. Some they are being fired, some they are being reassigned, vamwe vanongotsakatika. Ndoma developments ari kubuda panguva ino reZimbabwe pamusoro peCap 3, and panguva ino tichiona kuti mazuva mashoma asara kuti panguva ino this bill ingangopasiwa. Zvichazoitika kumberi nyika yeZimbabwe inozongoona zvaitika. Pinda comment section medu dzavuro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Musangana subscribe or like, check on the bell icon.